vaitofutwa vaitopfuta moto uyu vaitofutsa Mwari achiti ngaunatsove moto chaiwo kuti vazive kuti ndiri Mwari nenyama yose. Bhabhironi nevaranda vese nemadzimambo ese eBhabhironi ndakudze Mwari. Moto wasipeya Mesheki, Dhanieri naAbhedhinego. Pane pauri kupfuura napo paunofunga kuti Mwari vakurasa, but there is a bigger testimony that is ahead, more than the pain that you are going through. There is a bigger testimony. Ndinogara ndichibvunza vaifundisa kuti dai muZimbabwe takapedza chikoro kwakanaka, vangaminyogareva dai muZimbabwe takapedza chikoro 2008 zvakanyatsonaka, vanganirenywangareva munoziva here kuti taidhiraivha mota ife ndaipira bhazi kubva kumba kusvika Marusaka 54 kilometers ndodzoka kumba ndakaneta ndiine lunchbox yerice ine chipisi chehuku for 55 kilometers. Munoziva here kuti takatitangira kurarama kuZimbabwe aipiwa 3 to 3 or Mazda 6 obva hanzi company car obva achembera musi wekuritaya obva adzosera mota nemakii nekapita mumba unofira muimba uswa kumusha. Zvakaitika kuZimbabwe vanhu vanofunga kuti zvakakanganisa vamwe. Ini ndinofunga kuti yaitova wiwi yaMwari yekuti vamwe vanhu vaone zvimwe zvinhu vagofunga mamwe mafungiro. Patinenge tadzokera kumusha tinenge taane mamwe maonero. Munhu aibva parondera kuenda kuHarare osvika akapikirwa kukure nezvisa kunzi mabharwendi izvo zvivavanei vanoenda 70 kilometers kubasa nekudzoka vavanei pazuva pasina anogadzirira lunchbox. Mindset yedu pane bhenge yakadinidzwa Mwari pawaida munoivhura vowaita maitiro avo. Vazhinji venyu kupfeka matirauzi kunoku muchinjoya kupfeka hembe dzino kumusha uku Monday to Sunday unomavapfeka kusvika. It's God wanted to show certain things. Mwari avaite mistake, Mwari avaite error, Mwari avakundikana. Vane maonero avo pamwe pacho anosiyana nemaonero edu. Jesu vaitozvizokutaura kumwana waMwari vaitozvoti vakasungura vanhu ati katatu kuda kunodzokera muupenyu wako ufunga kuti kangani pawakamboda kumapisori unonga una tangi ndakarova murume aripo but vana vacho vagaiti they are so calm, they understand. Are you sure? That person compliments your weakness and your strength. And ndakamutizira vakadimutizira umwe wacho sei votarisana ndakanzwa madzimai mazhinji achiti murume wangu haaiti but vana vanoita. Ndizvo vaiti So, when God is working, what is God's will? God's will does not normally come our way. Neither does it suit us. Pane panoti will yaMwari ichitorwa nemaemotions ako, ichirwa neconscience yako, ichirwa neunderstanding yako.
when panotadza munhu will yamwari inenge yakundwa neaffection yepanyika. Lust of the world would have prevailed over the will yamwari. So Mwari vachitouya panyika vanoti thy will be done on earth as it is in heaven. Panobuda Revelation 1 yekuti pfungwa dzemunhu nekufunga kwemunhu kune capacity yekukonekta nedenga. Unogona kutaura exactly Mwari vakakuzarurira zviri kudiwa naMwari panguva iyoyo. Unogona kukonekta nedenga through the Holy Spirit ukanodzikisa exactly what heavens want. Unogona kufemerwa namweya ukanyatsotaura exactly what the neighbor wants to hear. Kureva kuti denga rinotaura nemunhu time and again, time and again, time and again. Pane communication between men and the Holy Spirit. Kureva kuti munhu anogara akazadzwa nemweya. Chinonyanoshanda kana Mwari inyaya yekuti if you want to exercise the power that is given you, you don't maximize what he can do with you. If you listen to his will, you achieve more in his will than out of your own passion. Daniel, Meshach na Abednego pavari kurega kunetsana namambo, pavari kurega kunamata vachishandisa pfungwa yavo yekuresista chirevo chamambo, vari kunoaffecta more kingdoms, more influence in the will of God. Jesu pavari kunotenda vachinoverwa pamuchinjikwa vari kutendera nyika yese kupona than to ask for angels and destroy one army. Will yamwari. However, mukutenda will yamwari munouya a lot of sacrifices. If you are to stay in God's will, it's not every time when God's will is exciting. At times God's will is taxing on the mind, it's taxing on the ability, and also on the part of Pomonyara, the Rutarisira Putin. Jesu Arkurohwa nevanhu vaakauya kuzosunungura. Ari kushipirwa nevanhu vaakauya kuzosunungura. Ari kutukwa nevanhu vaakauya kuzosunungura. Vaanosvika panguva yaanozoti Mwari, vacho vandakavinga vandiramba. Pamwe pacho ozoti for they do not know what they are doing. Achinyatsoziva kuti vanhu ava vanondida kuti ndivasunungure, but vari kundiitira this type of cruelty. Kuseva Mwari. That's why Jesu achitaura achiti anyone who does not sacrifice himself may never enter the kingdom of God. When we stay in God's will, pane zvinhu zvakawanda zvinonakidza kuita zvatinofanira kurega kuita kuti tichengetedze uwepo hwaMwari. Ukatarisana nemateenagers unoona kuti it's more nicer and more appealing kushama, it's more nicer and more appealing smoking. Asi kana wade will yamwari uri kuramba what the majority are doing to preserve the kingdom. Daniel, Meshach na Abednego munyika yose vakasara vari 3 vamwe vese vachinamata chimwari. Kureva kuti kana taakuda Mwari pane masacrifices that we do to stay in God's will that are taxing to our bodies, that are taxing to our emotions, that are taxing to even to our listening. Kana vakuda Mwari, munhu anoda Mwari anoonekwa kupusa nenyika yose, only to be glorified later. Ndakambobvunzwa mubvunzo, handizivi kuti vana baba vakabvunzwa mubvunzo wevangani kunzi zvino zvausingamwi, how do you get high? Vana baba hamuna mubvunzwa mubvunzo wekumapati kuti chii chinokunakidza zvausingamwi, ende zveshuwaro mukaenda pagathering yevanhu vanomwa iwe usingamwi, vakamare kutanga mune muchikurizera zvakafanana, vakamare chipiri mune muchikurizera zvakafanana, rechitatu unyatsoona hama yangu kunakirwa ina handina ndandikuona. Voice rinochinja, activity inochinja, zvese zviri pari zvinochinja. Unoita kuti hama ikai ine paikupfuura napo pandisati ndambopfuura napo inini. Radio imwe chete iyoyo ione kuti mana ikaguma. Kuti left
metaphors atinawo akasiyana zvekuti ukawarairwa kakuuya kuti vanhu ava vari kunakira ende zveshuwa vari pavanenge vachinakira hamusatarise pasi amunomboenda makatema unoyatsoona kuti akakoriwa neasina kukoriwa mufariro wavo wakadii akasiyana ende kunoziva kwatiri isu vana baba kana usingamwi mukadzi wapanotamba na 6 o'clock dzepamachi muri kundipfundisa mapfuura muchiramatirana 6 o'clock unenge watopa question and answer vanonga they are forgiven 2 a.m. wachipinda mumba 3 a.m. wachipinda mumba 10 p.m. wachipinda mumba ngatipotaure zvinoita the world kuyemera vanonga they are forgiven anopinda mumba paanoda isusu unopinda paquestion and answer vana vava kunyemera hava dzenyu dzinongo dzinoti ava vanga vachitandara nevamwe ivo kana usiya vamwe hautandari nevamwe unotandara neine munotofana kupa anza muripi anomadora kuti ndambofura ndichiita vanhu zvezvi munozotimutsakana makuuya tiri dzise iwe unonzi kureva kuti ani imimi munoona madhani ikangosvika apa pamusoro pevhu watishamba but chifewe even chafamba chakashama she is forgiven it's acceptable vanoma it's acceptable imimi nekuti makauya kuchechi tinonyatsotarisira kuti mubva manyatsokuti chii twasu saka kureva kuti munyika umu kana waakunamata mwari pane masacrifices anooneka aunoita masacrifices ekuti kana ivo wega upazvifungo unotora kuti munoziva kuti vano undunyanyotaura kwana baba handisitaura kwana mai unoziva kuti timu rinoma rinotopiwa bhajeti imi muri kunyima ikoko timu rinoma rinonzingatiposipei yako baba vanozoda kupota vachimwira mwiri imi mukangoda kusarari 1000 munoida yei takutengerai landbox takundogadzirirai mamwe munobva maisirwa matatu malandbox breakfast nelunch nesupper muchizoya futi muchidya saka mari mingi something like that pane revelation yandakazoona vana baba vazhinji vakaisirwa malandbox matatu vakatadza kumapedza havadzoki navo vanosiya pagedhi vazivakomana ndibatsirei nongotorai kuti selandbox ine hangu handidaro ndakatendeuka ndinofundisa but ndangoti because kungoti vanhu vamuke kwanyanyoita serious vanokosi asi vana baba vanogona kundipupurira havo nechemwoyo vasingasimidzi maoko asi kashoma kushaya baba anombosiya chikafanzi vakomana vaya vanotengesa zvinhu pamakara vanorarama nechikafu chenyu chamunokuvanaa because akaita bhiza akasachidya akadzoka nacho akaita bhiza akasachidya akadzoka nacho landbox achagadzirwa saka tinenge tichimentena kuti chirambe chichiuya kuteera musi watinozochida datsamunabadizideo kuti kangani kwauri kumbodzwa pfungwa yamwari wotarisa naye kuti kangani kwauri kumbodzwa pfungwa yamwari yekuti pamwe pacho unyatsoona kuti zvandiri kuita izvi zviri kurwadza muviri wangu zvandiri kuita izvi zviri kuremera muviri wangu but ndaakuzviita nekuti ipfungwa yamwari ndaakuzviita nekuti ibasa ramwari ndaakuzviita nekuti jehovha unozvida do you know kuti munhu akataura statement yekuti zvakaoma sekunamata airevesa munhu akati zvakaoma sekunamata airevesa munhu anonamata mwari ane kakawanda kaanopfuura nepanorwadza pekuti pamwe pacho anonyatsodzwa kuti zvaitwa kwandiri izvi it's not right I can fight I can retaliate I can fix someone over I cannot fix
I'm not retaliating, I'm not fighting, I'm not up for it. I'm trusting the one who created me. And even in my families, it's very easy kuti vanhu vakaziva kuti unonamata vamwe vanoti you are taken advantage of, but vamwe vacho they provide guidance. Azoomerwa apererwa anoti ndikataura namukoma ningi kana nababa mukuru ningi ndovega vanganinzwisisa why vanonamata. Kureva kuti vanhu vakatitenderedza kana vaomerwa vanoziva kuti munhu anonamata anogona kuvagamuchira, vamwe vese varamba kuvagamuchira. Munhu akapererwa akauya kwauri nekuti unonamata, rega kumuramba, mugamuchire. Ari kushandisa kutenda kuri pauri, rega kuti you are taken advantage of. Vamwe vacho vanhu vanonamata mumhuri, munhu anouya kwauri asiya vamwe vese wofunga kuti uri kudheererwa. Aiwa, ari kutenda munamato waakanzwa uchiita, ari kutenda t-shirt yaakaona vakapfeka, ari kutenda bhaibheri raakaona mumota mako, ari kutenda kalenda raakaona pamadziro. Kune chikonzero chekuti anoziva Mwari. Kana vamwe vese vandiramba, uye anondigamuchira. Maizviziva here kumafamilies? Ndaitaura nomwana ari pano achida kunoroorwa, ndikamuti kumba kunani anogamuchira pfuma. Akati ndakasiyirwa hanzvadzi dzaNamani dzakaomba musoro, asi ndiri kutenda kuti pakati pavo pana mudhikoni kuZayoti. Ndikati une nhamba dzavo here mudhikoni? Zvikanzi ndivo vega vanopindura. Ndikasenda meseji ndichisimudza foni yangu ndikati mudhikoni, zvikanzi munhu waMwari. Ndikati mwana muzukuru wenyu ada kuroorwa, zvikanzi vamwe vangu havadi, but ndichamira naye. Kureva kuti zita rekuti mudhikoni rakamupa chiremera chekuti kunyange mwana uyu akambotisiya, but nekuti ndaamudhikoni. Vanonamata Mwari, chengetedzai umwari hwenyu, uye nezvaunobatsira kumhuri, uye nezvaunobatsira mufemiri, uye nezvaunobatsira kune vakakutenderedzai. Regai kuomba mwoyo sevasingatendi. Mwana yeye aitemba kuti pakati pehanzvadzi dzamai vangu pana mudhikoni wekuZayoti. Ende zveshuwa mudhikoni vakava mudhikoni kusvika mwana aitirwa zvakanaka. Vana baba nanamai, vakomana nevasikana, don't underestimate kalenda ravakaisa pamadziro. Rine zvarinoreva kunzvimbo yemweya, rine zvarinoreva kune vakakutenderedza, rine zvarinoreva kuhama dzako. Kungosvika kumba vachiona kalenda rakanzi AFM, Rudaport Prayer Center, rakasiyana nekalenda rakanzi Sunshine. Iro rine muchinjikwa iro rinoprovida hope kune vanhu, rinoprovida character kune vanhu, rinoprovida support kune vanhu. Vaikuti testifying kuti pano pane zvaMwari. Rekusaini rinotaura kuti chingwa chakachipa, iri rinotaura kuti Jesu mupenyu. Zvinhu tu zvakasiyana. Rimwe zuva ndichienda kuZimbabwe ndakapaka mutangu mumasvingo. Ndanga ndakapfeka t-shirt yanga yakanzi mwaka mutsva kumashure nebheji reFM. Vakauya nokumene mukadzi vakanga vari pambiri, vakasvika pamota vakangondiadhirasa vakati baba vakadini. Ndikati tinofara kana muchifarawo, isati takafurevana hatizi kuti takavaona kupi. Zvikanzi chokwadi patakuonai makapfeka t-shirt, tiri kuenda kwatiri kuenda tasiyiwa nebhazi, but hatina mari. Ndikati mukuendepi? Zvikanzi kuChifu. Ndikabva ndati pamene vanhu ava handina vanhu vane mastories. Ndakati odai imari iyi. Zvikanzi tikangebhosheka nemalifti $5, but pamwe pacho ma7. Vanangokuita tipendi ndikati mufambe murugari. Chakavatuma kukumbira mari muchinjwa. Saka pamwe pacho kana matofamba vamuna Mwari, chinhu chese chaunotakura, bhareta rakanzi AFM uri kuroora. Unozoona kuti pavaroora vese vanhu vanorerukirwa nekuti kana makuenda muchisirosi, kana makuenda muchisiro mafuta enyu. Chiregai kuti vanhu
chawaona mumusoro mavo chinovamanikidza kutenda kuti mauri mune kunzwisisa. Ndiri kuparidza nevereko unosisa kupfeka tisheti yechechi kune zvakunoreva, kungopfeka bhareta rechechi kune zvakunoreva. Vanhu vari kutanga vanhu ava even mukazoti parufuma tasunga AFM Zambia mutanga kutamba kuongonya, vanhu vanotarisa kuti ndiani vatingapfeka musina Zambia reAFM, vanhu vanosvigamuchira kana vangopfeka garigaria yekwamari. Pane maonekerwo azvino ndiri kukuudzai ma-life situation ari physical amunoona. What more the meaning of your baptism? What more the meaning of the dedication yemwana wako? What more the meaning of the confession of sinners prayer yavakati mambo Jesu pindai mumwoyo mangu ndakugamuchirai saishe namuponesi wangu. Zvino zvazvinoreva tarisa munhu ari padhuze newe kuti pane mweya Mwari pamusoro pako, pane kuzodza kwaMwari kuri pamusoro pako, pane pfungwa yaMwari inorarama pamusoro pako, pfungwa yaMwari inotorarama pamusoro pako, pane wiru yaMwari inotorarama pamusoro pako. Pamwe pacho unenge usingaizivi, but rega ndikuvimbise, pauri pane pfungwa yaMwari, pauri pane wiru yaMwari. Chambokutuma kupinda magote kwairi kunyange usati watendeuka, chambokuti nhasi isande enda kuchechi, zvinoreva kuti Mwari vane chekuita newe. Haangakuunzire kuno mahara, haangakudaidze kuno mahara, haangakutendere kugeza uchiuya mahara. Pamusoro peupenyu hwako pane izwi raMwari. There is God's will upon your life. Pane pfungwa yaMwari pamusoro pako. Inogona kusaone pane meso yenyama, but pfungwa yaMwari iripo pamusoro pako. Pane pfungwa yaMwari pamusoro pako. Mumwe munhu anofunga kuti it's accident or it's coincidence. Hakuna chinhu chinonzi coincidence, hakuna chinhu chinonzi accident. Pane pfungwa yaMwari pamusoro pekurarama. Maboard members pautori mubhodi itori pfungwa yaMwari. Macell leaders pauri kutotungamira itori pfungwa yaMwari. Vari kuladies pauri kutungamira, mahead of departments pane pfungwa yaMwari iripo. Maizviziva here kuti pamwe pacho unofunga kuti pakashayikwa munhu? Hapana kushayikwa munhu, ipfungwa yaMwari. God causes things to happen for a reason, for his kingdom. Remember, tiri makwai ari mudanga. Pamwe pacho tinofunga kuti we have chosen where to be where we are. 9 out of 10 we did not choose. It's the Spirit of the Lord that is leading us in this path. Pane mubvunzo wandaingobvunza Mwari kare ndichikura. Pane mazuva andairwadziwa zvakanyanya nepandakura napo. Rimwe zuva ndakabvunza baba vangu, I think I was grade 1 or 2. Ndabva kumafuro andikabva kumombe une muchinayo vandagara pasituru yavo. Mimapano ane masofa isu chituru chaiva chababa vamwe vese vairowa pasi. Ndagara vacheya ushazo vanga ndipo chituru changu. Akati ndaumbokubvunzai baba, sei ndiri chifudza munhu? Vana vematicha vachitamba nemabhasikoro. Haruwazvo ndakutuma. Hakutumi futi. So pakukura pane mibvunzo yakawanda yatanga tiinayo, but wazokura unoona kuti pamwe iyi yanga iri pfungwa yaMwari kuti tidarike apa neapa neapa neapa. Mazoa saka pacho kana uine mibvunzo isina mhinduro, pamwe pacho ine pfungwa yaMwari. Ndofunga Jesu paafunga semunhu uchiita inoti biblical exegesis kuti pamwe Jesu akazongofunga kuti zvandiri Mwari, regai ndirege kurohwa, regai ndirege kusvipirwa, paanokumbira katatu kuti kana zvichibvira, but aidzokorora one statement kubvisa chinhu chinonzi rebellion. Let it not be my will. Ngadzirege kuva pfungwa dzangu, kuve kuda kwenyu. Ukatarisa in those 3 requests dzese dzairatidza submission, kuti pfungwa dzangu ngadzirege kushanda, dzenyu Mwari
ngadzishanda but mukombe uyu wakandirema. Asi ndinovimba kuti pakufamba kwedu sevanhu umwe nomwe pane paakadarika napo paaingoti Mwari kana zvichibvira ndidaritsei pamukombe uyu. Unoyatsoona kuti muupenyu pane pamwe pakuti do I deserve this? What wrong has I done to pass through this? Woti Mwari daritsai mukombe uyu. But kana isiri pfungwa yaMwari mukombe haudariki. Kana isiri pfungwa yaMwari mukombe haudariki. Mwari vaJesu vachitotuma vanhu kunamata vanoti say thy will be done. Kureva kuti iwewe uri will yaMwari, uri pfungwa dzaMwari. Maizvozviziva here kuti pfungwa dzaMwari dzinowanikwa panyika muvanhu. Ukadya zvakanaka wadzadzisa pfungwa yaMwari, ukaita zvakanaka